Right, kamu berada. Nanti saya mau kok. Nakari. Ndo zvaanoita murume eyu. Ndo magariro anoita naye. Anogara achiita weti. Kicheni mubhedhu, madhoo ese achiitira weti. Achiti nini anoshedzera achiti nini ndistabolo. Ndinohusinya inini. Ndo zvandinoita inini. Ndakatosiyana nevamwe varume. Ndo zvaanoita. Apa? Ndakundikana nezvake. Mwana makore mangana achiita weti? Inini? Ndine 22 years naye. Achikuita weti? Asi pandakagara naye mazuva ekutanga akasingaita akazotanga kuita papai achingoita chite weti vana vachinditsura kuti naye mai komuyanikireko zvimagumbezi ndikati ndibaba wenyama nditosvika pakuti ndibaba wenyu musikana achitombouya nditomboti mumba muno mukunhuhwa ndikati ko nhainiko ndikaita sei ndinoita upenyu hwakaita sei ndibaba wakawa ndichitomudza musikana kuti atokura musikana wangu mwana wokutanga ane 20 years wechi2 ane 18 years musikana vana ivavo vanotoziva kuti ndozvinoita baba chiyanika zvimagumbezi anoti akawana mari mabi yangu anogona kutowana mari yakawanda wanda anogona kuwana 200 kana 300 kana 80 US kana 60 mari dzandiri kutaura hadzisi dzokuti anowana pese pese dzinowanikwawo apo nepapo mukugara asi anotakura mari iyoyo paradzira saidi akangowana mari yakadako paradzira saidi ndipaikabenini ndinoasi mari inozariwa ndinotenga kutongera kufamasi anoramba handzizvionere ndopandakati nai ndozvionera kuva mari ese ndikona anonana paparadza saidi pamwe ndinoratidza so mari yacho toti iyi mari yesu otakurisa muhomwe shanda yako ndeyako ndiwakaishanda ndeyako ndoupenyu hwandinoita naye mabi yangu hamuchamudaba ari muno iwe unozati muri moyo va haito chakamuona akatoisa bhurugwa mazuva matatu sefriday friday akazvitira kure zvekutamba rege dzakawawa naishamari yako dei Achaurisa mai. murume handishamuda waya nani? ndakazorambana naye waraita mai waya nani? awa ugari tsotsi asinei handu chizvonzi kuti chinobohwa achinobohwa ayo inodoro especially yemunhu mukuru kuriseshere mukaidhora ndakazozvionera ndogani otozokumbizira uyu murumoni ukamabva mamurambeza mururambira zvamuramira munoi aiwa muuzei zita rake muuzera chidaizeresa Edson Masukume ndakurambira kuti hauna future pakurarama kwangu neni newe hauna future unombera wakanawe nana taurayamaiza taurai kuti matauri kutanga taurai chimwe ndamurambira kuti anoitira wetu mumba ndamurambira kuti anoti akawana mari murume uyu handipe anoparadzira kusaidi mari yekuti titenge kana midziyo yomumba haabvumi anotoramba anogona kutondiratidza kana 200 kana 150 achibva aisa muhomwe mari iyo bvaita naye kusaidi mari iyo paradzira kusaidi paanodzoka anoyarwa uri musoro achiitira wetu mumba tikaita mamune makore mangamina garai sitikaiso
Mamwe makore manga munai? 22 years. 22 years. Mararama makore mangani achikuitirai Weti? Akatowanda. Ndaishishingirira chiti pamwe wachasiya mabvi yangu asiya. Asi? Nasi munorara kukodzakana. Mami rara zvichitsimbirirwa. Shamari, ona baba vako nyakadiwa kuita Weti. Kana wawanda munhu 22 years atingatsvage baba chachigondora ichi chaparadza imba yacho choga chinoyanga ichi chirubeshi yanga wakanyanyisa sumuka nyama ava amai kana nhasi akasvika nemurume ndezvavo kuti vashungurudzi inosaina kurambirwa Weti mama waenda kwavari vari vanhu Noise. Baba amai ava vari papi? baba vaamai zvavamurume wetu anzani katiyo alright simuka yenyama handi hamuna kusara yepfuma makarorwa Katiyo uya kuno. Kagare pambi kana mai kutarisa vana venyu. Garai pakati pevana venyu. Pakati. Inerawo. Unozoti nhasi chitoro chekudhumutanga kugogodzera kuti munonyarama. Uyanga wakaipa. Baba mwana wenyu aramba washonyuzi pamutemo. Makaona nokuti munhu wakaona achita kutsika iyoyo anoshungurudza. Makaona akuuya uyu akushungurudza mwana wenyu repotai kumapurisa. Kudzai mapurisa edu kuti amusunga. Asi mukwasha wenyu. Kasi kune vana anoziva. Amukwasha wenyu kana achiuya achimira vana vaya. Makapwa kugara. Nasabo. Ene munoona sabo chitsa. Ona sabo chitsa anokupa estate kuti asina mama estate. Chirikazi nedzirwezi. Musiya achizvitira Weti. Tona. Mudanga mamudzi munokuziya. Mune guzuzu. Sumuka hei. Nhasi watidakidza. Ndore chakambiri. Ndiri ipapo chakambiri. Ndokuzozi munhu aigara nazo. Visa masketinzwe. Ndokuzozi munhu aigara nazo. Achakawinza. Aiwa. Bari zvina mai ava vakwanisa kubva kumba pako. Une marozi mangani? 3. Iwo ugara zvako. Amai mukugara zvinhu kicheni. Nokuti munoona transit mukuenda kwamukuenda. Ndizvozvo. Unovasiya achigara mukicheni. Ndopamba pavo pari zvinhu. Nokuti uyanga ndiwo waita ndowavaranga. Kuda waiziva wairega kuita Weti amai vacho kudaro kamunyengetedzera zvakawanda. Mbuye zvinakatomboya kumba munhu. Tikamunyengetedza kwedzati achada. Zvinoenda munhu angaramba achitiwa uyanga. Unovapa imba yekicheni. Ndiri kuvapa imanzi kuti vanovakawo kicheni. Chitsa muchisvika nhasi akuziva kwati kamupa kuti ape vanhu vakapa vamwe vanhu anosvikokupa estate mangwana handizvozvo mohamba kumudza kubva 3000 movaka zvidhina mogadzira zvidhina kasi musavake kicheni musina toilet chimina kwatiri hatichazvita kana manga muchizvita masabo chinotanga itoilet kana munhu zvida kuziva kuti munhu ari kuenda pamba ungati mwana ari kumhanya uko musango yekumhanya musango hazvikune nai saka enda munoita izvozvo sunga yenyama Katiyo murera zvizvei. azviwa suta izvo zvine mukicheni unokurara kwasabhuku ndo zvazataura sungai une chichemo murume ava chisunga hauna Unoona kuzaenda acha.